Ndacherechedza musukuru dambudziko riri pauri rakatanga kuri kutemwa nemusoro wakazopedzisira wakubuda mututu nemumhuno. Iri dambudziko iri ndaritsvaka kuti rabva kupi rakonzerwa nei. Ndiri kuona kushereketwa neubatwa batwa wakaitwa nababa wako ndiwo mukonzeresi vedambudziko riri pauri. Wanzwa musukuru? Aiwa, ndazvinzwa. Ndibatsirise kuti ndatambudzika. Apa ndikayamboyangana hospitoro wapinda nango manyabezi wapinda kana aikuna madhara ukapinda asi aripo kana kufa kundusa. Hanzi, ndacherechedza paurwere waunawo muzvipatara wapinda dambudziko rako harisi kupera. Kudzin'anga waenda dambudziko rako harisi kupera. Dzimwe hama dzikatozosvika pakutokuita kuti uende kuna baba wako vacho vari kukonzeresa dambudziko ivavo, asi hazvina chazvikabatsira. Baba wako vacho vakatokonzeresa zvikari kuti usarapwe zvisakufambire zvakanaka, vatozokonzeresa zvikari kuti udzokere kuno kuZimbabwe usina kurapwa. Ichokwadi, ndakatoenda kwavari ndikatadza kubva ndisina kurapwa. Ndatozokwira kuzopay forward ndikasvika ndichibhadharwa marabas namama vangu vari kuno kuZimbabwe. Musi wacho mangwana acho ndakabva ndatofungira nchienda kuchipatara.
Apa ndikayangana ngani yako ikuwawa nkani ya kumara mkazi mtupi. Na zvino dambudziko guru guru riri kukushunguruza idambudziko rekupera ropa mumuviri. Ndizvozvo ndakatobuda muchipatara ndani 2 weeks pandakabuda. Saka ndakabuda ndopandakafunga kuti mama wakati hawadi kumbotaura nangu maRobert pamwe vanogona kukwanisira kuti ndizikumboendawo kwasekuru. Saka ivo mama kuti vakwanise kuva vari panzvimbo vakwanisi bhozi mari yese yemuuya ndirikufambisa muzvipatara ndo vanenge vachikwanisa kumbondipa mari yacho. Ndinotori nechikwere chinosvika kuma 822 years chiri kupare nyato pandakagarawo so far chandokusenderwa manotisi nanhasi nzi uya nemari iyoyo but hakuna kwatingakwanisa kuiwana nenyaya yekuti dambudziko raina rechikungusitongoripo kuboro musana ndanzoona kuboro musana maresults aina hapana chinobuda chero kufamba dzinongova ndotomborwa zvone musana wacho chindwadza. Apa vantu vakapinda muzvipitaa zvovera kuzvisha apa kutokumbwa kuti vakatengerwa mongo mbodzo kuti panangu angawane chirwere. Hanzi kuzvipatara kwesoko ukaenda ukaedza kutorwa ropa rako uchitestwa urwere ukashayikwa kusvikira nazvino uri kuborwa mabondo remusana uchitsvaya kutorwa mvura dzemukati memabondo emusana kuti dzitestwe urwere zvese zveurwere uri kungoshayikwa. Ichokwadi ndakatopedzisa kutogorwa ipapapa musaona totorwa vachona pandakabatiswa ndichitobva kumuka kuti wabhoni mari yachona injection rapera ndopandakamuka njirwadziwo zingaiti ndibva ndatoti haa ndikutaura nanguma Robert ndiende bhozi chero mari yekuti ndikwanise kupa sekuru ndaona kuti hakuna kwaingabva nenyaya yekutambudzika. So kasi mbokubatira mushoka timbotsvairora zvinomira sei? Nekudaro chindipa nguva chambokubatira mushoka ndokushandisira mushoka ndione kuti hatiwane mhinduro here. Kana apenda mumuenganise? Zvakanaka nasekuru kana wakubuda wakuenda undione nemuzukuru wasekuru. Sekuru vati vachakubatsira nemari $100. Anzi tichakupa iri $110 $10 for one hour transport. Aiwa maita basi sekuru. Chambomunopa sekuru. Ha? Ndambobvunzwa sekuru kuti dambudziko kufutira mudumbu. Ndambo rongore apo. Ai makatanga riri mudumbu. Makatanga gore rineri muna January. Ugarora? Eh. Ugarora pamasana mukadzi chinoitika? Wakasangana nemukadzi chinoitika pao? Hapana zvatamboti ndanzwa. Zvinoita mushemushe? Eh. Bonde rako rakanaka rinoda kuti? Eh, rinoda mudzi. Kumukarira mudumbu nhengo yako nabaida simba inoda sei? Pomudumbu kana matanga kukusvota pepa nhengo yako inokwanisa here kuita senhengo yemurume yako? Kana kuti inongoratidza kuti ine matambudziko? Ai mazuva ano ndopa yakuita kunge inenge yangoneta neta kana muchirira mutaratari mupasi wemanguara panze azvo zvinomara zvakanaka ndichakurapa muchapiwa mushonga panza rinopera dambudziko rako. Aaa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 a
ndikaenda ndanga ndambodzwa muzukuru achitaura kuti kuhospital chaiko ane chikwereti chemari iri kuma 800 nechi izvozvo yanzi ari kungosendirwa manotisi nehospital uya nemari uya nemari uya kuti ndiri munhu ari kutambura kusvika zvakapedzisira handina kwatokwanisa kuwana mari yacho amene kuti amungamupewo here mukana wokupawo chichemo kune vanhu vanokwanisa kuzomuteererawo kana vanhu vanokwanisa kuzonzwawo nezvematambudziko yake anaya vachinzwawo papurogiramu renyu kuti maybe pangaita angadiwo kumubatsira ya zvinoitikaorobakamakotaronaka andinaisiuyendinaye panze pakareruka panembepo otsanangura kubva kutanga kwazvodaita achiteerera akapedza vesona badzi yake vanogona misoro sendi to sendi vanomuisiamaita basa notenda zvakanaka Robert muzukuru tichakukumbira kana muchinge mapedza kuzva muchaita namukoma Robert panze muchaenda pamushonga sekuru vacharayira mukomana mushonga kuti akupei mushonga unobuilda ropa sekuru achamushedza kumuinstata mushonga inobuilda ropa
Naiga. I'm going to go to the next one. Una ni panzo, pezo unaye programu isisi.